waenda muti akanutsa kuti akuwakuita sei Polite zvanzaiwa ndoda kumuuraya unomuurayirei musiye zvanzaiwa ndipo wakabva mukakano. Saka vadaro mai ndipo ndatora mvura ndakupira. Saka ndoteme ndakanga ndakutraya kuti ndodizvo manje mumba makanga masangana moto wese wakanga wakubvira. Ndonanyesa noti kuti ndichikwanisa kuti apana chandokwanisa kubuditsa mumba hapana nekuti mumba mama makazara zvinhu. Zvadaro manje pakabva pazoya vamwe vakomana vatatu vakabva kumashopu kwachimai. Vaona chiedza chemoto. Ndipo vakasvika vachiti tatera taona chiedza chemoto. Mukomana atobva kumashopu akachiti ndadhisturbwa inini kuti ndirowe munhu wangu anoda kurova nesimbi. Saka ndakuchitera andidisturba kuti bono yandidisturba kuti ndirove munhu wangu, saka ndakuda kuchimupisira mumba. Nekuti iye ndamuona kuti ndimurwise hazviti, saka pita ndimupisire mumba. Ndipo ndakati vakomana vangu ndozvakasvika achitsanangura kuti ndozvaatobva kwachitaura, saka chitazotoona moto wakubvira. Saka tazokutikana kuti zvanga ataura zvii, saka ichokwadi. Ndipo vakomana vangu ndipo vakasvika ndipo vakabora imba iyi apa paburiri. Ndobva wamurandutsira kunhu vaya vasaita sei vasarwisana. Saka ivo pavakabuda kubva kumashopu uko kuma7 vachiuya kunokumba kuno. Vanotoziva kuti mukomana uyu akanga atosara atova nebrain dzekutoti iye akanga ane pfungwa dzekuti ane pfungwa dzekuda kuuya kupisa dzokuda kuuya kupisa imba. Saka mukomana uyu akatozotaurira vanhu usiku pai chokwadi mhuri yeZimbabwe tiri kurwadziwa nechiitiko chakaitika pane vana ava nekuti vana vakapisiwa mumba zvechokwadi. Mhuri yeZimbabwe pano takukurukura namai vevana vakapisirwa mumba. Makadii mama? Tiripo. Ndinokumbirawo muzotaurisa patichange tichikurukura. Mama, pakatsva imba iyi semunzwiro wamakazviitawo kumashure uku, nyaya iyi yakatanga sei? Nyaya iyi matangiro yakaita inini mukomana uyu aishanda pamaini. Achishanda pamaini akatanga kupisa pamaini nyaya yemadrugs, aiputa madrugs. Wakambopisa pamaini before? Akapisa maini panext pacho. Saka muridzi wemaini akangoti kuna varume wangu iwe ndiwe munebha wangu unofanira kundionerawo zvinoitika pamaini. Saka paakatanga kurwara nemadrugs ini ndakafonera muridzi wemaini pandataura naye paWhatsApp. But aiwa gononga ambati aende naye kuhospital omubaisa mainjection. Paaenda shuwa bva abaiswa mainjection. Saka iye panapa ndopanga patoapamba paaitowana chikafu notanga apisa magumbeze, hembe dzese, chikafu chaicho akapisira mukebheni anga asisina. Ndobva takutomupa chikafu pano achitogara pano. Saka inini ndakazonge ndabuda ndaenda komunun'una wangu kumarondera, iye ndatomukwidza bhazi atoenda kumusha. Ndobva achidzoka. Ainge aenda kumusha kwavo? Anga aenda kumusha kwavo kuDanda, akatodoneterwa mari nevillage. Kuti akwanise kuenda? Kuti akwanise kuenda. Sekugarisana kwamaita nemukomana uyu, aive munhu weviolence here nekuti aitora zvinodhaka? Zveviolence handidi kunyepa, kubva titange kugara naye kubva kumashure kwesoko. Haana kana chaakambondiita kana hwani kana chaakanditadzira. Asi kuti munhu wandaitochengeta ndichitomupawo chikafu ndichimubatsira nekunge ahwara nemadrugs avhiringika handiti. Zvakazongouya ndezvekuti aiti kana akanetsana nemunhu wanhu aingoshedza bama ikaingoti gono yotore munhu wako. Handiti anga kutete kunge hama yawo vachimubatsira. Saka paakadzipa munhu ndipo wakanzi mutore munhu wenyu bva waenda. Muti akanutsa kuti akuwakuita sei Polite zvanzaiwa ndoda kumuuraya. Unomuurayirei musiye zvanzaiwa ndipo wakabva wamukakano. Ndobva wachimusungirira pamuti. Wamusungirira pamuti nini wakatondifonera. Ndiri kwamama kwanga ndiri. Polite adzoka. Asauya akabereka ngwara kumusana ukaputiridzwa nemachira. Ainzi Polite? Ainzi Polite Makwita. Ndobva ndati zvadzoka sabhuku aripo here? Zvikanzi sabhuku aripo. Ndakati sabhuku batai munhu musungirire kumba kwenyu. Zvikanzi nasabhuku handikundi kumusungirira kune foja. Ndakati sabhuku mangwana ndinomuka ndichichema munhu apisira vana vangu mumba. Wopedza ndiri kurota hadzina kumira mushe. Zvikanzi aiwa mai. Mama mairotei? Ini ndairota zvandakaita ndezvekuti ndakarara chichena mangwana yacho. Ndakarota auya handiti mukomana uyu achiita kunge asvika kungotema maiki nedemo kahwani. Mutumbi wamaiki uchipupa uri uko musoro uri uko. Ndakati upedza ndiri kurota hadzina kumira mushe. Munhu ngaasungirirwe. Bamaiki bvati atamusungirira. Iwe wakabva wamusungirira pamashopsi handiti. Ndobva wauya kunoku. Bva watoenda kubasa pamaina apo pawanoshanda. Mukomana uyu paakazoti ndakuenda kopisira gonomba hanga ndisungirire, akarwadziwa nekusungirirwa kwakaitwa pamuti. Kunzi asauraye munhu.
ndobva asunungurwa nevanhu zvikanzi ndakaenda kumupisira mumba vanhu bva vamusiya ndobva auya Vanhu achitanga kutaura semuzukuru wamakazviita akatanga kutaura unopisira munhu mumba here asati asunungurwa. Ndozvaakatotaura kuti izvezvi ndikubva pano ndakakendopisira gono, ndakapedza kupisira gono ndakakendopisira amai Niko pane mukomana wakadzipa, kana ndavapisira vese zvobva zvatoita. Ndobva auya shuwa bva apisa achibatwa. Maivepi mama pakatsva imba? Ini ndandiri kumadziva maini. Achibatwa akatobvuma kuti shuwa ndindapisa imba, ndapisa nzvimbo 3, ndatanga kutungidza pamusuwo, bva ndatungidza kumashure, bva ndatungidza apa. Ndaiti baba amaiko ari mupi? Ari mukati. Nekuti pane hanzvadzi dzangu dzichera pamaini baba. Saka waitoka vairara mumba imomo. Ndobva ndati inini pandakazofonerwa kuma1 baba amaiko achichema. Akati ko hamusi kutaura pafoni wanzi kanzi Polite apisa vanhu. Akati baba amaiki ndataura kuti kudii? Munhu musungirira anondipisira vana vangu. Zvikanzi pakaipa. Baba amaiki handinokwanisa kutaura nawo nguva iyoyo. Ini ndakabva ndangoti alright, ndatotsvaga mari kumba kwanga ndiri kwana mama wangu kuye, ndanoenda kuona mai vangu. Ndobva ndakatozongonanga kuhospital nokuti vana vakatongotakurwa nepolisi vakatoenda kuhospital. Kana pakazogumurwawo imba vanga vasisipo, vakatobatsirwa nemunin'ina wavo yeba munini kutakura vana kuenda navo kuhospital. Saka nyaya yekuti inini kubuda kwandakaita rumu yangu 1 diki, imwe dining nezvinhu, saka zvinhu zvevana zvaigara mubomu, nevaenzi vairara mukicheni tichibikira mukicheni. Chikafu chese ndomanga chiri, mudziyo, mapureti, magumbezi chaiyo, zvakawanda zvakatsvira imomo, hembe dzese dzevana dzakatsvira imomo, zvekuti zvinhu zvacho hazvina kutomira mushe. Saka nekugara akataiona kuti kuchipatara kwacho mari yaidiwa, tisu taingobvisa. Vana vaida mishonga, vana vaida chikafu chekudya, saka zvakasvika pakuti omera mhuri yeZimbabwe kusvika pakuti zvakaipei kuti vana vacho vabude. Tinogona hedu kunge tiri kumba kuno kutotsvaga zvimushonga zvechibhoyi tichivashandisira kuti tiwane kubatsirika nokuti tanga tagumirwa. Alright. Hama dzemukomana uyu Polite Nyakupara Mhosva dziri kuziva here kuti hama yavo ndozvayakaita kuno? Takavazivisa asi havana kana rubatsiro rwavakakwanisa kutibatsira naro kana kutouya kuona vana vacho havana. Alright. Mungatiwo chii kumhuri yeZimbabwe rubatsiro rwamuri kuda izvezvi rwamakatarisana naro nedambudziko ratakatarisana naro, mungatiwo chii kumhuri yeZimbabwe itibatsirewo nechii? Kumhuri yeZimbabwe ini ndinokumbira zvangu anokwanisa kutibatsirawo even kana nemari, nokuti vana takatozovabudisa muchipatara vasati vapora. Nemari idzi vanokwanisa kutipawo kana mari yemushonga, vanokwanisa kutibatsirawo even kana nemagumbeze, hembe dzevana dzekupfeka, bhutsu, mayunifomu, zvese zvakatsvira mumba. Saka inini ndinongokumbirawo kungoti kumhuri weZimbabwe anongokwanisawo chaanenge akwanisawo kungotibatsirawo nacho, chaanenge anacho ndizvozvo. Ndozvandinokumbirisa kumhuri yeZimbabwe because pakatoipa chibage, zvese magumbeze, nokuti inini imba yangu idiki haina kukura. Saka zvinhu zvakawanda kicheni iyo taitongoitawo imba yekuti itongoriwo nhengi nespeya yekuti vaenzi vakauya vanorara mupi. Ihozi yekuti chikafu chaingogara imomo, matoona chibage chatopera nembudzi. Pamutori nechibage ichi, mafetiraiza zvese, magumbeze, zvimushini, vaingogara zvinhu zvakawanda. Alright mama. Sekuona kwamuri kuzviita, mukomana uyu kutaura kwatiri kuita kunoko ari kupi? Mukomana uyu ari kuprison, polisi kuBhindura, akanzi atongwe kusvika vana vapora. Kupora kwevana isu toenda nevana kupolisi, unobva aenda komira nevana mukoti achitongerwa mhosva yake. Muri imi manzi mutonge nyaya iyi, tombonzi nhasi ndimapiwa masimba ekuti taurai makore amunoda kuti murume uyu agare mujeri, mungamupe makore mangani? Inini zvangu nekurwadziwa kwandiri kuita because izvozvi ndini ndikudhiresa vana. Vana vangu vanoshungurudzika pakuadhiresa, even chaiva vanochema, vanoshungurudzika nokuti handina chandinowapa chokunyaradza marwadzo. Saka ndinongoti zvangu kana kuri kungotongwa, kana akatongonzi hake life mujeri hapana chakaipa, nekuti mhuri yavo chaiyo hapana kana chauri kukwanisa kutibatsira nacho panguva ino, kana kutouyawo hapana. Mhuri yeZimbabwe ndinofunga mazvinzwira, ndo nyaya takasangana nayo kuno kuBhindura. Tinotenda mama muchawana rubatsiro.
Munotenda because kana MP wacho chaiye kana kuti auye kuonawo chiitiko chakaitika ichi asati ambouya hatizivo kuti chii. Kana kuti mari chaizoizvo dzekuhospital dzimwe taitobatsirwa nemasabhuku emuvhireji aya aitodhonetawo tumadhora pondomuwana. MP chaiye kana kuti auye kana kuti abudikire haana kana kutombouya. Kansera wacho haana kana kutombouya. Chikafu chandiri kudya izvozvo ndechekutoti amanhengo panext aunzwo bhagidhi aunzwo bhagidhi aunzwo mafuta waitawo sei unyatsoona kuti hapana ekutamba rege tingobatsirawo vana ndozvitongoripo. Alright mama, ndanzwa muchitaura kuti mukomana uyu paakasimuka kwainge akasungirirwa akasimuka iye achitida kunopisa kumba kwemukomana wainge anetsana naye futi. Ikoko haana kusvika akapisa here? Haana kuzopisa nokuti vanhu paakapisa panapa iye achitsanangura aito ndakamira pachibundu ichi akazotiza bva achienda kuzasi uko bva ati ndipei pokurara makasandipa ndokupisirai mumba uye ndokwaakazopiwawo pokurara. Aizvitaurira kupi? Kunonzi kwaMemere pazasi apo. Meremere uyu ndakazofonera sabhuku kuti haiwa mukomana wokumba wamutaura kuti apisa kumba kwaGono atori kumba kwangu endai mumubatira kumba kwangu ndokwaakazoenda kobatwa nemayuthi ikoko. Atotaura futi kuti ndauda kupisa kumba kwababa Arijo vanga muchitaura nawo mukicheni munini vacho. Kwabamunini wangu denda kupisa ikoko ndopaakazobatwa ipapo. Uko aida kungonopisa zvekusinye kuti tapisa. Vakandibatsirana nemukoma wacho kundisungirira pamuti saka ndaenda kuvapisira. Akatoverenga dzimba dzinokwana 4 ndaingotaura kuti da kuvapisira. Alright, muri yeZimbabwe tokumbiroita zvatinofunga comment section tiri kuti say no to drugs nekuti mukomana uyu ainze futi aibata zvinodhaka. Muri yeZimbabwe panguva ino tiri kukurukura nemumwe pavana 2 vakachira mumba ava. Reason why yatakwidza kamera tisiri kumuratidza maoko ake kana makumbo ake hatidi kuti zvironda zvibude nekuti zvinoita kuti vhidhiyo redu rigokanganisa vazhinji uyezve rinobviswa pano paYouTube. Mukomana uri sei? Ndiripo. Alright, ungakwanisa kutaura muri yeZimbabwe zita rako nemakore ako? Taura ako. Ndinonzi Mashawo Gono. Ndine makore 11 ekuberekwa. Uri grade ani? Ndiri grade 4. Alright, ungakwanisa kuti tsananguriro padiki paunoziya musi wakabatidzwa imba iyo yamanga muri? Chii chakanyatsoitika? Chakaitika ndechekuti kwanga kune mukomana anga ari kumashopu anga akadzipa munhu anga akadzipa munhu ndokuenda baba vachida kutakanura ndipo pawaida kumutorera mugwara wanga akamuneredza nemachira waida kumutorera mugwara uye achida akamboda kuvarwisa zvakwanisa kumutorera mugwara wezvechisimba. Uyu mukomana wanga akadzipa zvaatiza zvausiyaudza vanhu kumashopu because paakazviita kuma7 dzemanheru zvasiyaudza vanhu kumashopu kuma1 kuti ndikuenda kunopisa imba yabamai. Asvike zvapisa imba babi ake wanga ari kumashopu ndipo pawakabhanya uchiuya kunoko wachiti ndizvo zvasiya zvataura mukomana kumashopu. Alright, imimi pakabvira moto uyu mainge makasvinura here? Tanga takakotsira. Saka muchimuka nditsananguriro kubva muchimuka muchiona moto makaita sei? Takabuda. Ndakatanga kubuda biangu anga asati abuda. Zvandabuda biangu ndipo paakaramba achichema ari mumba ndadzokera. Patakazotorana Continue. Alright, iwewe pawakatanga kubuda sezvawataura kuti mukoma wako akasara ari mukati, wakabuda uchinzwa marwadzo here ekuti wainge watsva kana kuti wanga usati watsva? Hapana, yandainzwa nasati ratsva. Alright, bva wadzokera mukati. Wadzokera mukati chii chakaitika? Ndadzokera mukati ndopandakasvika nodhonza ndiyangu. Alright, saka baba vakazosvika uchitodhonza mukoma wako? Tasvika pamusuwo apa ndipo pawakazotitora zvakatirarisa. Alright, saka panguva ino uri kunzwa sei? Pari zvino ndaanani. Waanani?
Tinotenda. Makasimbere mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai ipo pachivhitivhiti chatinokupai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Mangwanani anaya tiri kubhindura iko kune chiitiko chakaitika chekuti vana vakapisirwa mumba. Saka baba vari panapa ndibaba vevana ava vakomana va2 vachange vachitsanangura maitikiro akaita chiitiko ichi kubva pakutanga tanga kusvikira chakazokonzera kuti munhu akapisira vana vavo mumba apise imba. Baba, munokwanisa kutsanangurira mhuri yeZimbabwe zita renyu uyezve nechiitiko ichi kubva pakutanga? Pamusoro inini zita rangu ndinoitwa Nicholas Gono, ndiri mugari wemuchavakadzi muno. Chakaitika ndechekuti ndakasvika pamashopu kuma7 dzemanheru. Ndasvika pamashopu kuma7 dzemanheru ndopandakawana vakomana vaviri vachinetsana. Vari pakati pokunetsana pa2 hwavo mumwe wachona akabva abata simbi yekuda kurova mabi ake nesimbi. Ndopandakasvika kunorandutsira tano musaite sei, musarovane, munokuvadzana. Saka ndakakwanisa kuzotorera uya anga ane simbi, ndamutorera ndobva ndapinda munzira kuya kuno kumba kuma7 kwazvakaitika ikoko. Akazotera kumba kwangu kuma1 dzeusiku ndopakanosvika kunopisa. Asi panguva yakapisa iyi handauziva kuti ndiye apisa. Ndakangosvika uno kutotanga kutorwisa kuti vana vangu vanga yamuke sei kusvika vana vabuda. Baba, chiitiko ichi chekupisa imba chakaitika nguwai? Chakazoitika kuma1. Imi mamuripo here pamba? Ndakanga ndiri pambiri apo, ndipo ndakanga ndiri basa pangu apo. Alright, saka imi moto makaona uchibvira muri? Ndakaona uchitotanga kutobvira nekuti ndakagara panze tandichangobva mumaini. Saka ndapandikatanga kumhanya ndichiuya kunoku. Saka ndiri pakati pekumhanya kudai so ndakatraya kumboshedzera vana vakanga vari. Sorry, toda kudzokera kumashure mbichana. Pamakasvika vakomana ava vachirwa, pamakasvika muchirandutsira kuti vasatemane nemupinyi wamaya muchitaura, imimi hamuna kukuvadzwa here sezvo munhu ainge akabata chinhu chinokuvadza mumaoko? Iye akatomboda kutraya kundirova asi akazokonewa nekuti ini ndakazodzoka ndomukurira simba ndobva ndamutorera simbi yeye. Alright, enderirai mberi. Saka zvadaro manje ndokubva ndasvika ndichisvika apa ndopa ndikaona vana vachibuda mumba. Vati mukuru aidhonzwa nemudiki zvekutoratidza kuti mukuru akundikana. Saka vachibva vadonhera vese pamusuwo apa. Saka pataimu yavo vakadonhera apa ini ndikabva ndasvika ndokubva ndavadhonza bva ndavalarisa apa. Saka vadaro manje ndobva ndavatora mvura ndabva ndavakupira. Saka ndotaimu yandakanga ndakutraya kuti ndodizvo manje mumba makanga masangana moto wese wakanga wakubvira. Ndanyasa kuti kuti ndichikwanisa kuti hapana chandokwanisa kubuditsa mumba hapana nekuti mumba makazara zvinhu. Zvadaro manje pakabva pazouya vamwe vakomana vatatu vakabva kumashopu vachimhanya. Vaona chiedza chemoto. Ndipo vakasvika vachiti tatera taona chiedza chemoto. Mukomana atobva kumashopu akachiti ndadhisturbwa inini kuti ndirowe munhu wangu anoda kurova nesimbi. Saka ndakuchitera andidhisturba kuti Gono yandidhisturba kuti ndirove munhu wangu, saka ndakuda kuchimupisira mumba. Nekuti iye ndamuona kuti ndimurwise hazviiti, saka pita ndimupisire mumba. Vakomana vayo ndozvakasvika vachitsanangura kuti ndozvaatobva kwachitaura uku, saka chitazotoona moto wakubvira. Saka ndazogutsikana zvichwa kuti zvanga ataura zvii, saka ichokwadi. Vakomana vayo ndopakasvika ndopavakabora imba iyi apa paburiri. Vachibora paburiri ndopakazobudiswa mafetasi mashomanini yanga irimo. In fact mamune 38 bags. Pa38 bags makabudiswa 5 bags chete ndo dzakabuda dzefertilizer. Alright, pakasvika vakomana ava, mukomana uyu akapisa imba iyi ainge aripo here vachibuditsa zvinhu izvi mumba kana kuti ainge atiza? Akanga atotiza. Alright, endererai mberi. Saka zvadaro manje ndipo vakazokwanisa kuzobuditsa 5 bags chete dzechibage. Ngirini 5 bags dzefertilizer. Chibage dzese zvinhu zvazvirimo hamuna kana chakabuda. Saka panguva iyoyo hatina zvimwe zvatakazokwanisa kuita. Takanga takungomhanya zvokuda kuti vana vabatsirike nekuti vana vakanga vakuwara. Ndo chiitiko chakaitika. Alright baba, saka izvezvi semataura muri kuita kuti mumba umu ndimo mamune chibage, mamune mafertilizer, muri kurarama sei? So far padi zvinhu izvi ndikutorarama nokutopiwawo chikafu nevamwe nevagarisani vemunharaunda. Alright, saka nyaya iyi yakatongwa here? Mukomana uyu wekupisa aripi izvezvi? Mukomana uyu pari zvinhu izvi ari mukati, ari muprison, ari mubhindu raprison ndomaari. Akangoenda kumatrials ndobva hanzi tichazomusendedza kana kuri kuti medical kana doctor rabuda ndopatichazomutonga. Saka so far vana vachiri pamarwadzo. Alright, kuchikoro vana vari kuenda? Havasi.
havasati vakukwanisa kuenda kuchikoro vachikabatikana. Alright, rubatsiro rwamungada kubva kumhuri yeZimbabwe mungada rubatsiro rwakaita sei? Ya, tiri ipapo manje so far chakakonzera kuti vana ava ndinge ndichivabudisa muchipatara inyanga iri nyaya yemishonga yeunzi mari nditenge mishonga zvava zvakundiremera nekuti zvipfuyo zvese izvezvi ndakapedza kutengesa zvandaikwanisa kuti ndokwanisa kutengesa kuti ndiwane mari yekurapisa vana zvakapera zvese kuita sei. Saka ipapapa izvezvi nandu ipapa pakanaka pakutodreswa chaihondo. Saka help yananga ndichitokumbira yekuti kana ndakakwanisa kutowana mushonga yekuti mari yekutenga mishonga yekuti pakudreswa paipapo vanenge vachiwana mishonga yekuti havanyanye kurwadziwa izvezvi so kuri kutonhora vanenge vachingochema nechando izvozvi maronda anenge achivarwadza. Pamusoro pazvo futi nyaya yechikafu chese chakapararira mumba hapana kana chekubata izvezvi torarama nokutopiwa nevamwe anenge akuti batsirika ndo zvandiri kutorarama nazvo. So far pari zvinhu izvi ndakaomerwa. Izvezvi kuchipatara kune bill iri kudivana 580 iri kudikana uku. Izvezvi kuti ndikwanise kutovaburitsa ndakatotengesa imwe mbemba ndabhadhara imwe $300. Saka 580 ndo iri kudiwa izvozvi. But vaitoti tiri kutokupai mazuva ekuti munge muchibhadhara mari iyoyo. But izvezvi kuno kunini ndinotoona challenge yadzo yekuti vana vabatsirike. Saka zvese zvinhu zvandakatarisana nazvo zvakatondiomerawo. Alright, mukomana uyu akapisa imba maigarasana sei munharaunda munomu? Aigara kupi ende hama dzake dziri kuti chini chiitiko ichi? Mukomana uyu taitogarisana naye zvakanaka ende aigara ega pamaina apa. Achigara ega pamaina apa mukomana uyu kauyu akatomborwara zve2 weeks. Ndakatomutora ndakatanoya pano pangu napo ndandichitomuchengetawo sekuti semunhu anga asina hama dziri padhuze, hama dzake dziri kudande. Akauyawo kuno kune basa achishanda kumkumbura kubhodha mukumbura ndokumusha kwake ndokune hama dzake. Vana vacho vakapisira mumba ivava ndo vana vaitomuwachira vachitomubikira. Ati ndakatadza kuziva kuti mweya wakamupinda panguva iyoyi mweya hwai kuti munhu ndaitombotraya kutomubatsira ndichitoti mumwe wangu ndikumubatsira. Ati handaiziva kuti ndo zvazvikasvika pakudaizvo. Mukomana uyu baba anga asina mental health yaanga nayo here kana kuti kutora zvinodhaka kwaaimboita? Mukomana uyu aitora zvinodhaka nekuti vaitomboshandisa zvinodhaka ndichitombovatsura kuti mukomana maitira unoita aya hayaite zvinhu zvakushandisa izvi hazviite. But iye anga asingazvinzwisisi. Baba, very sorry nechiitiko chakaitika ichichi. Tovimba kuti mhuri yeZimbabwe ichakupai rubatsiro rwamunokodzera. Tichaisa namba dzenyu pamusoro pevhidhiyo rinori. Ndatenda. Baba, makasimba here? Tiri pamakadiwa baba. Awa, tinofara. Imimi tingada kuziva kuti muri chii kuvana vakatsva uyezve kuna baba vavo? Alright. Inini ndinoitwa Enoch Gono. Ndiri munin'ina vane baba nevana vakatsva. Vana vakatsva vana vemukoma wangu. Alright, chiitiko ichi pachakaitika muripo? Chiitiko ichi pachakaitika inini ndanga ndisipo, ndakazosvika inini vana vatobuditswa mumba, imba yatogumurwa pamuri kuona pakapasika. Ndakazokwanisa kusvikawo inini ndakazongosvikawo takuita help yekuti vana vakwanise kuenda kuchipatara. Alright, imimi maonero enyaya iyi kana kuti manzwiro amakaita nyaya iyi zvakafamba sei? Ya, semazira ndinoita mafambiro akaita nyaya iyi. Pakatangira nyaya iyi chaipo chaipo pakazosvika kuti imba izvo yapopisiwa, ndakanga ndiripo. Pakanetsana vanhu ava kumashopu ndakanga ndiripo. But mukomana ano vakomana vakanetsana navo, anonetsana navo vakomana vaya vakada kurwisana, saka iye akanhonga simbi yemugwara achida kurova munhu. Baba vakomana ava ndo pavakanonofika simbi iye. But pakufika simbi iye vaivhikira vachiti uyu mukomana uyu munhu ari next door wangu wandogara naye padhuze plus munhu wainzwisisana naye. Saka havana kuzenge vazombofunga kuti angatozoita pfungwa dzokuti munhu angaita pfungwa dzokuda kutoya kunozonovapisira munhu. Ndobva vamurandutsira kunhu vaya vasaite sei vasarwisana. Saka ivo pavakabuda kubva kumashopu uko kuma7 vachiuya kunokumba kuno, havana kutoziva kuti mukomana uyu akanga atosara atova nebrain dzekutoti iye akanga ane pfungwa dzokuti ane pfungwa dzokuda kuuya kupisa dzokuda kuuya kupisa imba. Saka mukomana uyu akatozotaurira vanhu usiku pairidzwa maredhio kumashopu uko kuti inini ndoda kuenda kunopisa imba. Mukomana uyu akatobuda kubva kumashopu vanhu vachifungudza kuti pamwe ndezvekuseka. Vanhu vakatozomhanya vachiteera, vanhu vakatanga kuuya kunopa help panopamba panapa.
vanhu vakabva kumashopu kwaakatobva achitaura kuti ndoda kunonopisa vanhu but vanongofungidzira kuti pamwe ndezvekuseka. Zveshuwa mukomana akasvika akapisa imba usiku kuma1 dzeusiku. Apisa imba akabva atiza mukomana. Atiza vanhu vakateera vaya ndo vanhu vakakwanisa kuuya kobuditsawo 5 masaga akabuditswa. Ndofunga nechimwe chibage chamukuona hafu chitsaga chiri apa ichi ndo chakabuda. Ndofunga maybe rinogona kuita bhagidhi but makatochiona chakangosangana nechimwe chakatsva. Nemafetiraiza mamwe mamukuona aita madota ese ari mumadhiramu nemamwe ari mumadhishu maya. Maybe mayaonawo eya ndo zvinhu zvatinotaura kuti pamwe ndo zvinhu zvakabuda. Ese mapoto ese amuri kuonayo nezvimwe zvinhu zvimapamupamu zvinoshandiswa mamaini zvese zvanga zvakazara munomu zvese zvakapera kuita sei zvakapera kutsva. Nemagumbeze yakanga ari munomu ese yakapera kutsva hapana kana chakaita sei chakabuda. Alright, condition yevana yakamira sei ivo vana 2 vakomana? So far condition yevana hatingatauri kuti so far pari zvino condition yapari right because vana vachiri nemaronda manyoro achiri kuda kurapiwa but condition yevana pari zvino tichitarisa ichiri kuda help yekuti tikwanise kuti vana vakwanise kuwana mushonga yekuti vakwanise kuwana kubatsirika. Alright, mungakwanise kutsanangura matsviro akaita vana ava umwe nemumwe kuti akatsva papi? Ya, ndinokwanisa kutsanangura. Vana ava vane maronda yavakatsva yari mumusoro zvokuti kana nanhasi kana makatora even mapicture evana ava maronda achitori manyoro achiri kutooneka. Mumusoro vese vari 2 hapana asina kutsva. Toenda mumaoko tongoti kubva mudhuze nemuhapwa muno munotangira maoko munomu vana ava vakatsva kunonobuda kuzvigumwe kunoku wakwapuka ganda rese kunonobata futi maoko ese kunoku wakakwapuka. Toenda mukuru wacho ari grade 7 kumusana kwese kunoku akatsva kwamaona kwaakaratidza kuti kwaakabhandija kungoti pamwe maybe hamuna kumuona kuti ane juzi akabhandijwa musana wese uno akatsva musana wese mukuru wamaona akagara pavhuranda apo right. Toenda mudiki wacho akatsva futi. Pavana ava mukuru nemudiki makore avo akamira sei? Mukuru wacho ane 14 years mudiki wacho ane 11 years. Alright, taurai zvenyu. Toenda mumakumbo munomu vana ava kubva muzvija munomu munobuda kutsoka kubva kutangira kubva muzvija munomu munobuda kutsoka maybe mangokuona hapana kana pavana pauratidza kuti pavasina kutsva vana ava vakatsva. Alright, pakamhanya mukomana uyu achisvika achipisa musha pano painge pasina munhu mukuru here aivepo? Patime iyoyo vakanga pasina, baba vacho vakanga vari pamaini apo pavaishanda. Vakatozomhanya kubva kumaini ikoko vachitoona imba yakuita sei yakunonopisa. Alright, saka baba rubatsiro mungada kubva kumhuri yeZimbabwe rubatsiro rwakaita sei? Inini chandinongokumbirawo kumhuri yeZimbabwe, ndine bamunini vavana ava anova ari munin'ina webaba wavakomana ava. Rubatsiro rwandinongokumbira kumhuri yeZimbabwe ndaingokumbira kuti dai vana ava vanga vakwanisa kuwana kubvira help yekuti vakwanisa kuwana mushonga yekuti vagona kurapiwa kuti vapore, nekubatsirwawo bhiru rikasara kuchipatara chehospital chekubhindura kwakasara bhiru rinosvika 500 chakuti roda kubhadharwa. Koita help yekuti vana vakakwanisa kuwana mushonga yekuti vakwanisa kurapiwa kuti vapore. Chimwezve ndechekuti vana ava vaenda kuchikoro, mainifomu yavo, hembe dzavo dzokupfeka dzese dzakatsvira munomumba munomu, zvichireva kuti kana even vana ava vakanzi vapora vauda kudzokera kuenda kuchikoro hapana nachokupfeka. Pakutokwanisawo kutotiwo pamwe auyawo muvhireji angonzotsitsa anongobvisawo hembe oti atora vana muvape abvisawo chishoti atora muvape vana vawane chokupfeka. Nemagumbezi ndofunga maybe zvokuti makaona kana even magumbezi mamwe ari kufuga zvakaoma because magumbezi ese akatopera kutsva. Saka zvichireva kutoti vana vari panapa kuti vakwanise kutowana magumbezi, ndakatobvisawo yanguwo magumbezi andiri kutofuga kutoti vana vakwanise kuwana chokufuga. Zvichireva kuti musha unoyu pari zvino magumbezi ekufuga hapana. Aiwa, tatenda baba, tinoimba munoona mubatsiri. Tinotenda. Makadii henyu mama? Tiri pedu makadiwo. Tiripo. Mungakwanisawo kutaura kuti muri chii chevana ava vakapisirwa mumba? Alright. Inini pavana vakapisiwa mumba ava inini ndiri munin'ina wamama wavo. Ndinoitwa Tambudzai Mushonga. Makanzwawo sei nesituation yamakasangana nayo ine muri kunzwa sei? Chokwadi mhuri yeZimbabwe tiri kurwadziwa nechiitiko chakaitika pane vana ava nekuti vana vakapisiwa mumba zvechokwadi ende vana vakakuwara zvisingaite. Ende imba ndoyenge iri imba ine zvinhu zvese, magumbeze, hembe dzevana, kutarisira kanyange kana nechikafu chekudya chaicho. Tarisira pari zvino mhuri yeZimbabwe hatina kana chatinacho kana pekutobata chaipo hatina nevana. Ezvinozvi vana vakutoda mushonga, kuchipatara takazosvika pakuabvisa nenyaya yekutoshaiwa mari yacho yemushonga chaiyo.
Saka nanhasi zvinhu zvakangooma mhuri yeZimbabwe. Vana ndivava, ndakatotamawo kubva kwangu ndikutogara nevana ivava ndichitobatsirawo sisi vangu kuti tikwanise kupepa vana. But maronda ane vana mhuri yeZimbabwe ka zvinhu zvakatongooma. Takatozosvika pakutoti baba vacho akapedza kutengesa zvinhu zvese asisina nachavainacho. Kuburikidza netsaona iyi yakaitika pamba panapa, zvinhu zvinosuyisa zvisingaite. Nanhasi tiri kungorwadziwa asi tiri kungozvisauna Mwari kuti Mwari ka dai vanokwanisawo kubatsira, vangokwanisa kungotibatsirawo. Anobatsirawo nokuti ari nacho, ane dhora, ane chii, anongotibatsira. Zvese tinongozvigamuchira mhuri yeZimbabwe. Maererano nematsvire akaita vana panapa nanhasi, tiri kungongobatikana. Tinotenda mama, murambe mune rudo rwakaita serwamuri kuratidza kuna sisi venyu. Chokwadi. Tatenda, komborerwai. Amen.